legikini mebo chinomona ihurira Mnangagwa vane mwana wese mwana wamukomana mufana uya vakaita mwana wese saka hapana asikazvizivi izvozvo saka ndinokumbirisa zvikuru kuti Mnangagwa akatora mahure ake akanga ari mudhuze mahure aimusapota aya kana kuti mahure avakatamba nawo madhiri ekuuraya vana Chitepo naTongogara aya nawo pamuchinguri waya ndo vaakatora because iye anga ari kuintelligence ari kustate ari kusecurity vachichengetedza vana Mugabe maofisi ana Mugabe iye Mnangagwa ndo basa raakanga achiita anga asina basa rinoshamisa maningi kuMozambique chaakazopromoterwa naMugabe ndechekuti akabvuma kushandiswa naMugabe kuita madhiro kuuraya vana Tongogara nana Chitepo nanani chichi atrainwa kunheki kwaakaenda kunotrainwa kwaakatrainwawo achitraina zvake zvaanotaura ndakatrainwa kuuraya Mnangagwa akatrainwa kuuraya zveshuwa but kunana Russia Yugoslavia kwaakaendawo saka haana basa raakaita Mnangagwa rokuti akaenda paground akatobata futi akatorwa hondo vanhu vakanga vakunyeberana mazuva atanga aifamba negrupu rainzi Crocodile Crocodile rakavapata riri vana Mutare umu rakavapata riri kwakati akamuona akabata futi Mnangagwa vanhu vaviri vamunotaura kuti takafamba naMnangagwa tichitirwa hondo musango ndiani akapinda musango kupi Mnangagwa anga akachengetedza ofisi dzana Mugabe kuMozambique iye Mugabe wacho akaenda kuhondo kupi akazoenda kuhondo 1973 77 hondo yakuda kunopera mazuva anaya vachiwenga vanenge vari kuda kuzama kuti vabude mupfungwa dzine vanhu veZANU PF hongu pakutanga vanga vane pfungwa dzokuda kutonga but ndiri kuona kuti mashoko avakataura last day kuswera nezuro here mashoko iwa mashoko anofadza chokutanga regai ndipe kutenda kuna General Chiwenga ndoba kutenda zvakare na Tino Machakaire youth nengirikini uyo weZANU PF uyo youth leader uyo mashoko ake anotaura akanaka hongu tinogona kuwa hedu nevanhu veZANU ava atingavatora kuvaita vanhu vakanaka pazvinhu zvese asi pane mamwe mashoko aunonyatsokuona kuti aya matauriro akiita vana Tino Machakaire kaya matauriro anenge ekuvhurika jere ekuona matauriro ekusvinura unoona kuti kana mbavha ukaiona yakuti uchifamba naye murodhi ikanga yakungotaura yega kuti sorry ndakaba ningi unofanira kuona kuti wega kuti iri kureurura kana ukaona munhu akuuya kwauri achiti please ndokumbirawo mundiregerere pamunhu akafa ini ndakangoita zvakati saka ndati ndipupure kana pamunhu akakurowa shamwari vanhu vakakurowa inini handina chandakaita pauri asi ndakaita chakati zviri nani than vari kungoita zvavari kuita vana Garwe ava vari kufamba I think kuti noudofu hwaGarwe uya vanhu veZANU PF vanotora munhu akaita saGarwe kwakuisa minister I think kuti Garwe satinoziva akasapota Mnangagwa mudunhu reMutoko Murehwa Uzuma Maramba Pfungwe nokuti Garwe ndiyo pamurehwa apo remember ndiyo kuti baba wake wafa ndiyo kuchemera mukamba kakanga kakaita kahozi kakamba kematanda kakanga anotuswa muchizvirangarira izvozvo baba waGarwe kwaMurehwa uku muchinji ikoko ndiye akatorwa kuita minister Garwe taiziva kuti Garwe akanga ari contractor ari builder ndi contractor Garwe ndo certificate rainaro kana mukamubvunza kana kusecha sechai basa raGarwe izvozvi even vanogona kugugula sechai ende Garwe isinoziva kuti munguva yehondo Garwe akanga ari muguard force wekwaSmith pamwe chete nana baba wana Kazembe nana Ziyambi ava vese vakanga vari mamanhingirikini vari madA vari manhingirikini maguard force manhingirikini vaitouraya vanhu vana baba wana Ziyambi vana baba wana Nhingi vana Kazembe mukaverenga history dzavo vanga vatori vaurayi vatengesi chaivo vana baba wana neZiyambi nana Nhingi but now toda kutaura nhau yaGarwe haana kana degree raakamboita Garwe kunze kuti akaita certificate yebuilding ndo certificate ina Garwe chete uyo pamurehwa uyu so ndo zvinonetsa kuti Mnangagwa apinda akatora vanhu vese vakanga vachimusapota vaya kubvisa Mugabe kana kuti vaishanda panguva yakanga ina ana Mamurehwa muya manga muna ana David Barere Nyatwaka naana Makunde nana Uzumba Meso muna ana Ningirikini uyo muovetu uyo Ningirikini mudarikwa Simba nouta mudarikwa MP akamboita MP paUzumba apo muZumba pasi kuba kuna Karima Zondo nana Ningirikini nana Bvunza Wabaya
mamutoko umo manga mune varimo imomo vana mebho chinomonaka vanoramba vachidzoserwa ka David Chapfika akada kuti akwikwidze kuita MP vakanokanda maCV kumanhingirikini avo kumarondera uko maelection egore ripo zviya Mnangagwa akabva ati hakuna nzvimbo inenge ichikwikwidzwa nomukadzi inotenderwa kuti munhu womurume aise mapepa besa mahuri awo kavana emasoni handiti munoziva hakusi kutuka kana kuita sei handiti munongoziva kuti lekikini mebho chinomona ihurira Mnangagwa handi vane mwana wese here mwana wamukomana mufana uya vakaita mwana wese saka hapana asingazvizivi izvozvo saka ndinokumbirisa zvikuru kuti Mnangagwa akatora mahure ake akanga ari mudhuze mahure aimusapota aya kana kuti mahure avakatamba nawo madhiri kuraya vana Chitepo nanatongogara anawo pamuchinguri waya ndo vaakatora because iye anga ari kuintelligence kari kustate kari kusecurity vachichengetedza vana Mugabe maofisa ana Mugabe iye Mnangagwa ndo basa raakanga achiita anga asina basa rinoshamisa maningi wekumozambique chaakazopromoterwa naMugabe ndechekuti akabvuma kushandiswa naMugabe kuita madhiri okuuraya vana Tongogara nana Chitepo nanani chichi atrainwa kunheki kwaakaenda kunotrainwa kwaakatrainwa achitrainwa zvake zvaanotaura ndakatrainwa kuuraya Mnangagwa akatrainwa kuuraya zveshuwa but kunanani Russia Yugoslavia kwaakaenda uko saka haana basa raakaita Mnangagwa rokuti akaenda paground akatobata pfuti akatorwa hondo vanhu vakanga vakunyeberana mazuva atanga aifamba negrupu rainzi Crocodile Crocodile rakavapata riri pana Mutare umu rakavapata riri kwakati akamuona akabata pfuti Mnangagwa vanhu vaviri vamunotaura kuti takafamba naMnangagwa tichitirwa hondo musango ndiani akapinda musango kupi Mnangagwa anga akachengetedza ofisi dzana Mugabe kuMozambique iye Mugabe wacho akaenda kuhondo kupi akazoenda kuhondo 1977 hondo yakuda kunopera akaita 2 years chete Mnangagwa Mugabe ari kuhondo abva kugana kwaakabva paakazoyambuswa natangwera paya handitanga anatekera vari vaviri here vachikrosa kana Mozambique atodzingwa futi nebandiko riya rainzi repana African matungamiriri wemuAfrica uyawo munoziva kuti Mugabe akanga akuda kukanda mafi kuda kukwikwidza Mugana kuita president vanhu havazvisa secret yacho wakanga Mugabe akanga akuda kukwikwidza kuita president Mugana ndo pakazonzi nemapurezidendi ekuAfrica anga akuzvitonga nyika dzawo akuzvitonga vana Kwame Nkrumah vaya nana Mau nevamwe vakasiyana siyana vana nana Kenneth Kaunda vana Nhingirikini vana Banda vana Samora Machel navamwe vakasiyana siyana ndo paakadzidzi uyu munhu akafunda adii kuti aende kunobatsiridza vamwe nyika yake kunobatsira kubatana nevamwe kurwira nyika yake ani mazvona hongu Chimurenga chichitanga chakatanga baba pake pakatoiswa ofisi yeChimurenga yeZanula Forces wachitanga hatisi kuzviramba kumabvuku uko noneki kwaaifiridzi asi iye pache zvake haana kutora nguva akaachita nezvenhingirikini yanga ingori ofisi chete ani mazvona kutendera vanhu kuti vadini nekungowambawo aripo pamwe chete but iye akakonzertera achienda mberi nechikoro muRobert Mugabe akatozopedzisira kuti moti paaiti chaugana handiti muZimbabwe hondo dzaitotsva ndakuvara aparisa kugana kuti azobva nemukadzi wake naSalem Mugabe hondo dzadza Mugabe akada kutokukwidza kugana kuita president ndokuzodzingwa Mugabe ndokuchiuya kuno ndokuzobatana naTekere inonetsa nechekuti youth yakavaperekedza munguva yehondo vachinosiya mabatekere yaitotungamirwa anga ari mukuru weyouth yevanhu vatema yemacomrades anga ari Didmus Mutasa akatungamira youth ikatungamirwa naDidmus Mutasa akabata Manicaland youth ikatukamirwa ikaenda kanosiya mapachifi Tangwena kuti vazoyambuswa chidziva chachiri makarwe naTangwena ani ndo ugamba wakaita kuti Tangwena apuwe ugamba here Tangwena wehistory dzekuti aizoti vanhu vakauya vairasika vaidini mapipa aita anga Tangwena aitse chief but anga ari chirembazve saka regai nditsananguri chiti pana apply Mwari kutibatsira vanhu vakaita saGarwe vaya nemamwe maminista ari muZanu muya dai vanhu vezanu vanga vari vanhu vakangwara kana vakasvinura vainyatsoona vega kuti muZanu manga mune vanhu vakatodzidza varimo kuti macomrades ane vana vakaenda kuchikoro kana kuti mamwe macomrades anenge akatoenda kuchikoro ari nani but the almost vanhu vari kuZanu PF vazhinji vacho wese havana kukwanisa kuzoenda kuchikoro vazhinji vacho because vazhinji vacho vakanga vakabva kusiyira zvikoro panzira vachienda kuhondo kuMozambique havana kukwanisa kuzoendera mberi nechikoro vazhinji mukaona vakapedza chikoro vari muZanu PF matsotsi handiti toda kunyeperai ukaona vakapedza chikoro muZanu PF matsotsi vakanga vachirwa hondo vamwe ivo vanga vachiita chikoro vana Mutsvangu ava ani mazvona matsotsi saka ukaona vanhu vakadzidza chaizvo kozoita vamwe vanhu
ngava hondo vakapaka hondo ichitsva vazvobwo vakanga vadzidza vakazoendera mberi futi nechikoro vakafunda ani mazviona. But vazhinji vacho vakaenda kuhondo vakaita zvekuchikoro vashoma, havana kutora nguva vari kuhondo. Macomrades aya amunotoona anoshorwa aya vari kumapurazi vasina kana chikoro kana A kana B kana C vaya ndo vanhu vakabata futi vakarwa hondo vari kumapurazi umu. Ivo vaya vakakwanisa kutowaniswa mukana iwo nenguva iyoyo kuenda kuchikoro ende vakatodzoka kuchikoro fakura zanimogokudzoka munyika yasunga vangu vakura vaya vamacomrades ari kumazevha kumamisha uko aya maovetereni aya nana mujiba nana chimbwido vanhu vaya ndo vakatorwa hondo maditeni aya ani mazviona. And ndoda kutaura chokwadi chiripo ndine history yandinotoziva yakakura chaizvo. Vamwe vanhu vakakura kura vakanyanyisa vakaenda kuhondo but havana kuzokwanisa kuenda kuchikoro ani mazviona. Saka dambudziko riripo nderekuti vanhu vakazoenda kuchikoro ava vamwe vacho vanavo pamuchinguri havana chikoro chavakaita madigiri ekutenga nekuti vanavo pamuchinguri shuwa kuhondo vakagara but kugara kwavakaita kuhondo vanavo pamuchinguri nevamwe vakadzi vakawanda vari mubato muya. Kune vamwe vakarwa hondo vakadzi but kune vakadzi vakawanda wanda vari muya vakanga vasingabvi pamabhesi vanavo pamuchinguri vaigara vari pamabhesi anga asiri makomanda anga asiri mashefu vaingobikira mashefu zvokubika mutu muofisi mutu mubato mashefu muya muya musango kauchimoyo vanhu vanga vari kusango saka vaibika vari papi vari ipapo vachidini vachishainawo nekuwachawachawa zvimabhurukwa vachiyanikawo kuti mashefu ani asukewo hawi nenyota ndo zvavaita vanavo pamuchinguri ava vanga vatori magirlfriend emashefu kumozambiki kuya kune kuhondo watinoziva but kuti vazhinji havanyatsoziva dhiri navo pamuchana munangagwa anga ari kuintelligence ari kustate achichengetedza maofisi ana Mugabe ani munhu ndiye akamira state neintelligence vari kumozambiki vana Emerson ava ndo basa ravo chete ravanga vachiita rokuchengetedza muzinda ani mazviona. Saka vanana Emerson vakafanana nekuti anga ari magadhi kana mapurisa emuzinda evachengetedze vashefu. Saka vana Emerson ndiye akanga achironga madhiri ese akaita kuti vamwe vatungamiriri vakuru chaivo vanoverengwa nhasi vari kunzi vari paheroes vari papi vakafa vana Chitepo amadhiri ananhingirikini aya vachitumirwa manhingirikini vari kuzambia ako madhiri aiitika kapanguva yacho vanhu vaitumira then zvabva ipapo dhiri ringoripo nhasi riri kutengesana nana Shabangu nana Ngonzora iyi ndo riri chete kutengesa musanga ndo rimwe chete raingoitwa munguva yondo vanga vari kuvatengesa vanenge vakazotengesa vanhu kupesera kuni vanga vari kuvatengesa vanenge vana Nyati vana Monzora ndimazvona vanga variko vanenge vana Shabangu uno mari unopuwa mari sivangu unechii kana ofisi chai hana munhu asina kana neofisi yake yebato yokuti ane ofisi kuti asina kana chii zvacho kana kuti posti dzokupuwa mupamende dzingongirikira nokuda kuti waita basa rokurwira nhingirikini umundira kupuwa mari but vanhu nyika nekuze kwese munhu avanoziva kuti akakwikwidza kana kuti munhu akavhoterwa munhu ane ma-MP nemakanzira akawandisa nemaseneta kudarika ZANU-PF ndichamisa vakateera vakagrupa vakabvisa vanhu vake muparamende vakaita sei vakashandisa chimbilishiyasi vakashandisa chipawa chokutenga majaji kuronga nemajaji ana Malaba vakabvisa vanhu muparamende vakatenga vanhu vezeki ivo zvino mhosva yese iri munyika iko zvinezvo vana Chigumbu harizoti vanenge vakatarisa pai nhasi uno kozi Chamisa angadai ari kutonga nyika izvozvizvi ungadai Chamisa ari kutonga dai nyika isina kumira dai isiri zvairi nhasi uno manyonganisa iri kuitwa vana Malaba vese nhasi uno nyika yakadai so ufunga kuti vana veZimbabwe vanosekera Malaba unogara muSandton muSouth Africa kunzvimbo dziya dzinodhura kwatinoti kuBorodhero kuyawo ndo nzvimbo dzavanogara vana Malaba unouya nendefly nendege every time achiuya kuSouth Africa Zimbabwe wana Mutuli vanotambira mari isingaiti ufunga kuti mazuva ekutanga cha Mutuli ari paakatorwa akaita zvokutorwa nana Mnangagwa ari kuSwitzerland aitambira mari yaibhadharwa mari 2 million US achigara muhotera Mutuli Nyube gore rese vanhu vopedza voti kwa zvinhu zvakadhingina vakomana pamwe pacho vana Chigumba pamwe pacho denga chaicho varumeka denga rinowanikwa nenyasha iri nana Chigumba nana Malaba waya nyika kutambura kudai so ndio wanana chinhu Chiwenga pari zvino izvi wongo wakaita mistake waChiwenga atiri kunyepa chokwadi chakanaka kutaura chokwadi kwete kufadza vafa nekuti anga akanaka maningi Chiwenga akaita mistake paakatora chigara chipa Mnangagwa but now zvisinei regai titi pari zvino izvi mashoko ava kuenda vachitaura vaChiwenga anenge akutifadza avakataura kuti Chamisa ndiye ari kutonga but asiri muofisi Mnangagwa ari kutonga but asiri ari kutonga nyika ndiye ari pachigaro vaChamisa vakambozvitaura vanhu kuti ari kutonga asiri aripo asiri ari kutonga ani muri kuona. Saka moreover Chamisa ndiye munhu ari kutokondora zvinhu muZimbabwe
kutatarika kuri kuita vana Emerson kuyabwaya zvinhu zvese zviri kukondwa. Why ndiri kukondwa because kana iwe ukaona bhora refu achidzvinyirira vanhu maplayers anotamba inonzi offside, saka iwe offside iyoyo ndio inenge yakuchikutambudza manje. Saka munangagwa utambudzwa neoffside yemunhu asiri muofisi ani mazvona, because Chamisa haangachena moyo, haangarwadza, haangafari nezvaakaitirwa nana Emerson waiwai, nezvaakaitirwa nana Mnangagwa, kuuraya vanhu, kupisa vanhu, kutocha vanhu, diniko, kushungurudza vanhu, kuita seiko, kushandisa matare, kushandisa zeki. Saka Chamisa ofara oti kwa yapedza kuti wengawe tibatane kuPoland. Muone kuti utsinye iko zvino mopedza muri kutora mari muchikopa wana Shabangu dzidzokera kuzanu kwachiko. Imari dziri kungotendera kuchipoko raundi chete. Hapana umboti pane mari kupuwa Shabangu. Shabangu mushandi weZanu PF. Shabangu akatopinda basa unotambira pei. Bozi akapiwa akaenda akapuwa useneta akapuwa chichi akadini. Iko ino makanzira ake ndo ari kupera kuba munyika. Makanzira ake akapuwa kane Zanu. Nema minister nema nezvima MP zvishoma zvacho. Iko ino ungati anodzvinyirira munhu akakwikwiza achirwira Zanu PF. Achirwira ngirine rusununguko. Achirwira rugare. Saka ndinoda kutaura ndichiti vachiwenga tinovapembedza pakuti mashoko avakutaura pari zvinezvi mashoko anodairika, mashoko anogamuchirika. Kana vakutendeuka vachizvionawo, nokuti naivo waiswa pakonawo futi kupfunyika chaiwo chaiko apa akapabuda apa pane basa. Dautaura chokwadi German uya General Chiwenga kupabuda apa kuti apabuda Chiwenga apa pane basa paya kutokwanisa chaiko kutoripoka Chiwenga ngaatoenda kudivi raChamisa uchitokotanga uchitogadzisa macorrection ake pamwe chete nemamwe maminister ari muzanu meya. Ndoda kutaurira maministers ari muzanu ndini baba chino kutaura kana muri vamwe vanhu uchitotora divi nekukasika divi zviri kuitwa wana tino zvikita wana tino machakaira mukomana waye ari kutaura chokwadi chinotyisa kamufana waye. Mufana ari kutaura chokwadi chinotyisa. Muchamuona mai manje abviswa posi iyoyo kana kuti muchamuona arongerwa nyaya. Unorongerwa nyaya manje tinouya uri kugarwa nemweya, ndo mweya tinotaura yehondo, mweya yemachinda iyoyo, mweya yematare, midzimu. Haasi kutaura yega vatino machakaira uya, uri kutauriswa nemidzimu naMwari uya. Pane mazano atinoziva kuti vane utsinye, pati kune mazano atinoziva kuti kana munhu akutaura soka wana tinonga vane utsinye apa, pati matauriro avakuita vashanduka iko zvino. Tinofana nazvo muri yeZimbabwe. Ndoda kutenda zvikuru kuti kana munhu achiita chinhu chinenge chiri kudivi reruzhinji kana kuti chiri kusapotwa neruzhinji kana kuti achitaura chinhu chinenge chinosunungura vana veZimbabwe, tinofanira kuzvitenda izvozvo. Vachiwenga kana vakaramba vakatsika pavakatsika vachitaura nyaya yaChamisa, tinowirirana nanhasi uno kana nesu tinovasapota vachiwenga, ende tinonzwa kufara nemanyukunyuku kuti vavhurikawo vakuona vange vachishandiswa neZanu. Mazviona. Ndoda kupa kutenda zvikuru kumasoja enyika ineyi. Masoja edu, masoja ane simba, but vari kudzvinyirirwa nomukuru ari pamusoro uyo, nokuti ishamwari yaMnangagwa Sibanda, ishamwari yemaZanu PF, it's a member of ZANU PF. But ndoda kutenda kuti kune mamwe masoja ari mukati imomo vakafanana naSergeant Do kana aripo. Ndakambonzwa kamwe kakatiko kandakamboona kachinzi Sergeant Do what, but ndakaona kuti murume anonzi Sergeant Do uya unogona kutibatsira iye kana kusunungura nyika uya. Because history yake one man one bullet, one man one gun. Unorova futi murume uya baba. Ndakanzwa history yacho nikuna chisenitaisa soka. Murume anzi unorova futi uya anonzi Sergeant Do. Mutaurire kuti kwaina baba vachinogure tiri kukusapota, tiri kukutsigira, and any program yavaita tiri kukutsigira, tiri kukusapota. Any program yamuri kufunga nevamwe venyu, any program yamaita wana Sergeant Do, tinokutenda zvikuru ama yangu. Uya murume unogona kutoguma watisunungura uya anonzi Sergeant Do uya anonzi Sergeant Do unogona kutisunungura iyo uya tikabatana tese tikatsigira, noti kuita zvakaita nomupurisa uya mandizvidza kuti ataura izvi masoja mutarisa, mapurisa wamutarisa azvina zvinobetsera zviya kana kuti mupurisa uya kumasvingo uya oshungurudzwa mapurisa akakutarisa. So zvinoda kuti tese vana veZimbabwe nemamwe masoja acho nemabharaki mamwe ese tomusapota, tomutsigira. Murume anonzi Sergeant Do uya ndakanzwa hisiri yake. Murume uya musoja uya akasimba, kana ariko muchimuziva vanomuziva. Murume akasimba iyeyo. Inini mutauri kwaina baba chinogure tiri kutsigira, ende vanhu vaChamisa vanokusapota, ende tinokusapota, ende opposition yese inokusapota because zita rako rafamba, ende tiri kunzwa shungu yako nemoyo wako Sergeant Do pamberi na comrade Sergeant Do pamberi nehondo, pamberi nechimurenga Sergeant Do.
rambai makadzvanya, rambai makatsika pamakatsika, fambai, tiri kukuona ende tichamira nemi, ende tichamira nemi mumvura nepasi mudenga nepapi. Kana tikanzi dhemo, muchitungamirira dhemo iyo tichapinda. Kana tikanzi ngatiitei zvakati, kana kuti vakomana ngavatrainwe, aiwa tinotobatsiridza kuti zvifambe. Sergeant Door tiri kukudai, especially tose tiri opposition tese mazimbabwenzi nevamwe vazani mashoma shoma, tiri kukusapotai, tiri kukutsigirai zvamuri kuita pamberi nebasa ramuri kuita. Tiriko kumedia iko ku Sergeant Door, any movement ticharamba takamira nemi, ticharamba tichikusapotai kusvika paground. Ndinokutendai zvikuru nokuti murume uyu ndakaona kuti murume uyu tikaramba takamutarisa uyo murume anonzi Sergeant Door, Sergeant Door uyo Sergeant Door handingataura hangu kuti kupi, asi uyo anonzi Sergeant Door muchenjererei. Unofuma akasunungura nyika uya, uri kutumwa nemudzimu chana mbuya nehanda uya, nana sekuru kaguyo, nana chaminuka uya, uri kutumwa nemadzviti emasateguru chavo, ana chaminuka, ana nehanda chavo, ana lobhengura chana musirikazi chavo. Uyo murume anonzi Sergeant Door, Sergeant Door ndaona nyika yasununguka futi tikaramba takasimba pari. Asi handisi kuti inini ari kukwidza kuita president, kwete, haasi president, but tirikutoti kune mamwe mauto aunonyatsokuona kuti aya mauto aya kaya wane shungu dzinenge dzina baba chinogurei. Vanhu ava tikaramba takamira nawo zvinhu zvinofamba.